Hello, Collins. Hello. Hello. Pingy in the building. Alongside Cinema ZW. Mwana wese garauni data. On this favorite show, Friends and Relationships. Rudo akabatanidza vakawanda. Rudo unotizisa nzvimbo dzakawanda. Today we have a special guest from Lions Dana, you know. Can you introduce yourself? Hello guys, I'm Pinky, aka N. Rumbi anoda mujuru, Tindo anoda mujuru, Melissa anoda mujuru. Zvakawanda zvatinoitiswa neiro rudo, kana nzvimbo dziri kure tinoendeswa. Yeah, listen to this brand new tune. Tando Wave. And the credit goes to him. Idzo dzimba dzakawanda dzakasimudzwa neiro rudo. Zverudo, izvo zverudo. Hazvidi kuudzwa unozvizwira wega mumwoyo. Okay. Atizotamza nguva maisi. So, the first question. So the first question, how important is communication in your relationship? Communication, takakosha papi? Kugara mchita communication kwakanaka. Yeah, kobatsira kuti ini yes for me yangu. Kobatsira kuti nyasonzwa kuti hapana pane kwatiri kuenda. Yeah, pane kwatiri kuenda. Boera mana, adzi kunobatsira kuti chi? Pane kwatiri kuenda. Pane kwatiri kuenda maizi. Yeah. So, and ndo important. That's all. No. Ende futi zvinhu zvinongonakidza so communication yangu naka so. Yes sir. Kana pasina communication ka relationship yakatodhama. So communication inobatsira kuti munge muchizivana. Then uzive kuti uyu anofarira chakati nechakati kana maita ma-problems akuti usolve it nokuburikidza kutaura. So okay. So the question number 2 is, what does trust mean to you in a relationship? And I think trust zvinoreva zvinhu zvakandikoshera. Yes sir. Kuti munhu ufanira kutrusta munhu wako. Kana ukasatrusta ka hapana kwatiri kuenda. Hapana. Because ukasaisa trust relationship ka hazvinhu zvese zvakafa. Ukasamutrusta chete nekuchingofungira kuti chimbomutrustawo. Okay. Saka iwe unomveza? Unomveza? Unomutrust? Nditomutrust 100%. Ko iye anokutrusta? Totrustana. Motrustana. So meaning kuti anokutrusta just because you are loyal kana kuti anongo like yeah, tell me. Takazvimirira hangu I'm loyal. Oh, you are loyal? Yeah, anotozviziva futi. So what about your partner? Is he loyal? Unobvumera kuti partner wangu anondida zvoda? Handotozvibvuma 100%. Because kana achindipa communication ka respect necare ka aiwa hazvo zvangu zviri kufamba zvichiendeka. Alright. So trip apo. So mafanza da uziya kuti iwe nevakomana vangani? Ndiwani. Chokwadi ere? Ndiwani. Chokwadi kuti une wani? Ndine wani. Une wani? Ende wakatozvipira? Ndakatozvipira. Oh, saka sei une wani? Ndakaona kuti kuita kukombana kwawanda ka doesn't mean kuti unopisa stereki. Alright. Pane rimwe girls rekuti ukaona richiapproachwa nemoboys ka, this means kuti ari kutrain. So kweyo tell me ipapo ndoda kunzwisisa kuti kuapproachwa nevakomana hobva kupisa here kana kuti kutoflop? Zviri pa2. Zviri pa2. Kwenge kuri kupisa. Same time ungochiflop. Kwenge wacho mumwe munhu anogona kungoti aenda kusikana. Yes sir. Unoona kuti unoutipira magenga ake kuti apa kapa 2 minutes zvotoenda. So kana vakuuya ka and isusu magirls kati kana vakomana toda kuvhaira kuti
ndikupisa because wakomana rukuya kwandiri unongotopisa so iwo kusikazisedre maboys manje vatoona kuti uri chipika unokasika kuzviitira zvinhu zvako unokasika ukanga kuvhengedzera mbichana saka vanobva vati endai votera se vomhanya indojira fasi ndikupisa ende futi ka ndichitopa pressure mafriends angu kuti aiwaka ndikupisa ende futi vanogona kuuya vanhu vakati vanenge aneti big kuratidza kuti aiyewazve pese unogara unekakana kuti saka alright before that ndoda kuziva kuti muyo mupesi wako wakamudiri inini ndakangomudira zvaari chokwadi rechi anzi akadira mupesi wake zvaandiziya ngwe kuti is it true or she's lying okay so havana na mari havana na pane umwe asikana anodira mumafesi mari kuzira vamwe vanodira tanzavo anopisa vamwe vanodira tanzi is handsome saka what the fuck vari murume wese ngairese I think wakambonza that song anzi murume what nini. So alright, the next question is going, so trip my friendship what makes a good friend in your opinion yo semafungira ako ndoona unge secret kuchengeta secret what ende nekutrustana kuchengeta secret ma secrets keepers amana jesu akaitwese but izviri kwere kuti anzi kuchengeta secret I don't think so because wako unoudzewa newake wanotrust you see zviri patu nogona pane mumwe friend yokuti aiwoka aufika kwafa like childhood friend yes sir okay munhu wakabva naye muchiri vana unyasoona kuti kwamudza secret ka kuti zvakadai unonge uchimutrust kuti haatese ambotaura saka ko challenge wakwambofesa my friendship nani a friend of mine yes sir tell me saka ndaimbodheta mwemukomana ka tobatanetsana unongoziva mafriends ovati mudzewo kuti sorry chichichi zvakanganisika obva atotaura bhobho ndakuzongoti ndabata foni mukomana vanhu vakutodanana uti apa aidanana nefriend yako nemukomana wangu ka friend yangu nemukomana wako akatonotikondaiti friend yangu ka nditomudza zvese and then akatanga kuti anzi pingi haasiyana naye kuchikoro kwaaruku anobuda achidaiswa anoclubha you know what hausi wega even ini ndakatombofisa that situation nemunhu wanetolinga naye nini zvotodaro waize and like problem endeface in relationship iyoyo kana chi ndaimuudza iye but pandakazozoti ndaikonzeresa ndiani kachikonzeresa mufungi mana vana tsitsi alright so guys, this is the Local Lens podcast tromboenda for a short break maize tombo refresher tomborwa my refreshments maize so in the building we have Pinky yes. Alongside Cinematic ZW Maizia. So stay tuned. Mwana wese ngagara nedata Maizia. Okay, thank you so much, Cinematic. This is the Local Lens podcast live outside Maizia. And as tiri kunze timbo tepenyurandite. Tine the very famous producer anozikamwa muMash West Chinoi. Zita rake achataura ega ndakataura ini ndanga ndarigandite. Saka anofanira kutaura ega ndite. How are you my guy? What is your name? Yo man, I'm good. About noda kuziva kuti ndinani nasi in the Local Lens podcast live. Come on. Nini iri pachitupa ndonzi anga timborisiya. Timborisiya rakadaro. Yes. Vazhinji vanondiziva ndichinzi smart jet. How do you prioritize self-care and self-love? Yes, for me. Takatera. So, right, self-care and self-love. How do you prioritize? No questions. See how self-care.
ini nangu ka yes takateerera iweyo zvako zvinotoda zvinotokudzwa zvinodiwa kuti unge une self care munhu ngazvide ngazvide mazuva mashoma munhu zvide life is too short zvazvekufere aiwa okay so anzi munhu ngazvide maiziya mawedzi makuru from Pinky ene meno zita papo panomubaizira so alright so the next question anditi what the best advice you have ever received about relationships or friendships? The best advice you have received? Ndekuti zvonizvo ini kuma relationship yes advice yandokwanisa kutaura ka ndekuti zvonizvo usateerere vanhu trust the person wako trust kwazi wakataura zvino ukatedza zvinotora vanhu ka yes unopedza nyika yese uchita sei wabva pana ningi wenda pana ningi saka usateerere vanhu saka iwe trusta munhu wako chakananga chakalai amana anzi musateerere vanhu uko kunze uko trusta munhu wako maiziya inini cinematic na trust zviri easy maiziya okay so the next question anditi unoda chipping maquestions akawandisa panapa munonomapedza okay so waiting for the next question how do you handle you anditi let's say anoti madrift anditi nemadistance tambozitaura before so vanhu vanoda kuziva futi can you repeat your kuti ipapa tinopedzisa kutaura question wise distance kuma relationship kuti how do you handle unozvibalansa sei ini chinongodiwa kapa communication yes sir trust respect necare okay so tine distance yatotora kuti lese kuti vanhu vembodanana kubva varambana but vane distance between the two of this but drift apart wise so how do you handle that iwewe kuseti kwako nemunhu warambana or a friend or membotamba mese or apetamba mese hapana kana kuzombogadzisana kana pari pafriendship ka asi kana pari parelationship yes mokwanisa kudzokerana tokwanisa kudzokera what about nini maybe ndakatokuita zvimwe zvinhu zvakatoipa unondiregerera zvichienderana it depends nemaitiro waita what about ndakuchita somehow munhu anoregererwa nekuti moza kunyengetedza chichipla zvinongochita munhu wako alright kuchita urozonzona ne10 more girls but still unoramba uchingondida ndakuregerera ndakupa first chance yes ndozokupa imwe second ndakazokupa imwe second ka ziye kuti last one pasisi saka zvonzi potsi piri tatu zvopera pa30 uzotombopiwa first wakanya futi mara hanzi musabhaizire vamwe okay alright ko valentine kusvika ke pakaipa magifts nemaflowers muchaendese hanzosvika kuenda maflowers ka chitofanira uchigara january wotozongochitemirwa maflowers ako apana usanodyara aiwa zviri right okay so how do you handle heartbreak unohandle sei zvakangofanana nemadistances atambotaura before heartbreak yaoma unombotanga uchichema ochema ini pamwe music inombondikula down music ndoene kukula down music ini ndade kuzoona futi chat apa ndingu ndakapina kachati riri kumusoro vojt anzi chati takapina saka nomboisa music takazombopinda online zvemadays alright what about rejection how do you handle reject chinja kangooma wamborejectwa before wakamborejectwa before so imini ndo wakambono approach mukomana
wakamboona approacha mukomana no. so wakarejectwa papa or you mean kuti alright zviri patu iwe kurejectwa nemukomana like isn't hapana usina kana kuti ichakuda auna kana reason. Yeah, I understand. Okay, so ndapi mashoko amungada usira vanhu vari kuita zvemujolo kana kuti mafriends maadvice ndamudowa ndezvekuti mujolo ngauitwe mukurudzira mujolo aiwa mujolo ngauitwe but ndikurudzira mujolo ka uchiitawo nemunhu wanandi usawanze vanhu kwete kuura aiwa musaure kuura kuna zvakunobatsira kana ungoda munhu wewanika gara nemunhu kana takuenda pamafriendship apa kana musikana anga mukomana musikana akubhaizira kata munhu yeye off usiyana naye zvachose because ukada kumupa haisi relationship yekuti first chance ke ukada kumupa chance ka anokuitira mwe anokubhaizira inenge iri danger yawo inini munhu andibhaizira ndabva ndatomukata off mukata off unobva mukata off waiziya so mutora chigero ubva makata off so guys ndo mashoko makutu mashoko mahombe from Annie Pinky. Yes, she's named Pinky. That's it. Nickname. Maizia. So tada close bichironga chedu. Takano close Maizia. So rigatumbesa music takano fila. Kana vanoda kuita zverudo kuti vakawa. Yes sir. Shoni anoda mujulu, Shingi anoda mujulu, Biki anoda mujulu, Tinashe anoda mujulu, Rumbi anoda mujulu, Ndo anoda mujulu, Melisa anoda mujulu, Patricia anoda mujulu. Kana washaya nokuda omagarudo, usati kana washaya wekudana naye omagarudo. Usati kana washaya nokupa rudo magarudo ona vanodana nawo magarudo rudo rukatopinda matabasa kufura ndimabadza moyo wangu unofadza jolo unzainini fidza rudo unobatanidza vakawanda rudo akabatanidza rudo guys idzomaiziya takanokuloza chirongwa guys amoswera zvakanaka murara zvakanaka mumuka zvakanaka may God bless you guys maiziya. Yes sir. Inaudze mjolo guys. Anoda mujolo. Eni anoda mujolo. Yes sir, goodbye. Tosangana muchirongwa chinotevera Maizia.